Hello guys, this again no bank. So guys, nasina kunzira nasiya nyaya maidhuterere. Yo, nasitoti muri kupisa guys. So zviri kunzi maidhuterere vakaponda munhu. Guys, yo where Jesus Christ is Lord. Imagine munhu kusvika palevel rekuponda munhu. Apa mukadzi watinoti ndiwe munhu anoimba zvaMwari. Tichinzwa masongana ana maidhuterere. Manuwerenda reguru. Manuwerenda reguru. Azvika guys, but yo mukadzi wacho imhondi kurarama mazano. Ukanwa kusvika pakurara mukadzi mhondi kana yasonati apa mbacho nengo araswa naMwari. Kuraswa naMwari kunokandirwa muna Satani. Tuzatende kuti hanzi mukadzi wacho ane 36 years. Muhombe kune murume wake. Imagine akarora mukadzi muhombe kwaari. Ane zvivindi. Ndopano sometimes Mwari anenge achikushandisa. Pane pangu kunosona ndapiwa Delilah. Vanoita Delilah sendenene. But yo mambo Delilah akazonyasopawa Delilah in the human body. Guys, makatenyasofarira music yavo vachitiimbira mazuva akawedzerwa achichipepe. Guys, yo apa yezvo kupi munhu atori nemunhu anoshandiswa naSatani kudhara. So guys, zvakaoma zvokunzi maidhuterere vayaponda vaponda zvavo vaita masini vaita se vauraya munhu saka nzi vakatosungwa life in jail. Saka ndada kubvunza kuti vakapiwa life in jail, does that mean kuti mambo dhuterere havachafi vakaroora? Amen. Oro vacharoora. Because guys, ndepapati munhu vacharamba achiti my wife munhu apiwa life in jail. Kana topiwa life in jail zvakafanana nekutoti wafaka. Ameno vakaponda zvavakauraya maidhuterere. Saka zviri kunzi mambo dhuterere vari kunzi vane mukadzi muhombe kwavari. So guys, tell me what you think. Do you think kuti mukadzi uyu akauraya zvemashuwa here? Because sometimes vanhu tinonyanya kuti fesi yemunhu haitomborakidze kudaro, havangambouraye, havasi zera racho. Chikuru ndechekuti imhondi, imhondi. Hazvisi kuzochinja kuti mukadzi uyu imhondi. Anoponda, akauraya. Who knows, pamwe akatoraya vanhu vakawanda. Pamwe akauraya vanhu vakawanda guys. Tichingofunga kuti akauraya munhu one yezvo munhu akapedza marudzi nemadzinza nezvese achiuraya, achiponda. Ameno, Mwari ndiye anoziya. Judgment ichazosvika panguva yaMwari. But life yake yatora mujero. Which means vari kuda mambo dhuterere vese. It's time up. And guys, ndinoziva kuti mimi muri kutovada hamusi mhondi. Mimi muri kuvada hamusi mhondi. Kwete uyu mukadzi wava aiponda vanhu achinyebera kupfeka magemens ine ship board achitotitira ngekaship yezvokupiya ribere. Hazvizode guys. Ungabva waponda vanhu kudaro. What do you expect? Utsinye wokuroya kuti pachena kudaro. Asi right. No, ngatisadaro please. Ndokumbira mukadzi wamambo dhuterere. At least akapiwa life in jail. Ameno zvakaoma guys. Saka ndozvikuti kamba kwamambo dhuterere kuti mukadzi wavo akaponda munhu. Ivo vachonawo muhombe mudiki kune mukadzi wake. Thank you guys for watching. Don't forget to subscribe to your girl Nono Bang. This is girl Nono Bang. Musakanga no subscribe guys. You know I love you so much. Ndirame nchikunzira nyaya dzese dziri kupisa ma streets, dziri kutrenda nedziri kurira. Yes guys, come to the platform muzvinzire mega. Thank you.